fresh. Muchelera tendai. Ndiwe. Background wono kusapasenda. Ngomba barenge. 1000 zinga. Ndiyo. Changamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekundipuma kumbavha. Noda kuripwa nemombe. Yane mbodza kuchitupa nemaredara. Akutaura izvozvo nditendai mucherera. Achitaura kuna dzingai 1000. Tora dinzwe tendai. Inini ndakasvikirwa nadzingai 1000 pamba pangu ma 11 dzemanheru. Asvika pamba pangu akanditi ndauya pana pashamwari ndikudawo motabheki yangu. Ndikati unoreva kuti urira motabheki yako kwandiri zvafamba sei zvikanzi ndaane umbowo wakazara kuti iwe ndione motabheki yangu. Ndikati zvikanzi tauya kuti titokutora tiende kubadza manheru anaya. Ndikati manyanya kuuya kwadoka. Regai ndidaidzowo vamwe vangu vanzwewo zvamuri kuita sei zvamuri kutaura ndobva ndadaidza vanin'ina vangu vairi vachibva vauya. Kwachitanga kubvunza kuti iwe shazva watiwo ndine motabheki yako umbowo hwako uri kuti iwe ndine umbowo kuti ndiwo wakaba motabheki yangu uri papi. Zvikanzi inini ndakaenda kun'anga kuMozambique. Ndakaenda kun'anga mbiri kuMozambique ndikakuona iwewe. Ndikazoenda imwe chete kuMalawi ndikakuona iwe. Ndikati anyatsodzokera futi kun'anga dzako idzodzo nonyatsoona kuti shuwa here ndindakaba here. Zvabva izvozvo wakati aiwa iwe kuti tichakusiya izvozvo hazvichaitika tinoda kuti tiende newe kubadza. Ndikati kana muchiti kubadza munenge muchireveiko kana makuti muda kuenda neni kubadza nguva inei makuseni madi kuuya kuseni kana kuzoya kwakachena. Zvikanzi aizvingo hatina apa nekuti tinoda kudzokera kumabasa. Saka tikuda chituda motabheki kana iwe wati hazvisi kukwanisika. Saka ndakabva ndanyarara pandapowo vandanga ndadaidza waya mukana wakupindura. Wapindurana wakapindurana vanin'ina vangu ndopa wakatanga kuti aiwa munhu muri kuakiuzana naye kuti tikupei this hour nguva ine manheru anaye kuti titi muri kuenda naye tokupei muchiti imi muri kuenda kupi naye munhu. Saka ipapo ndo pakavaenda kunofira nyaya yavo yekuti wakazotadza kuzobuda neni asi waititi ini ndakapa motabheki yavo. Zvabva ipapo ndakabva ndaenda kupolisi to be safe kuti vanhu havondisvikira neusiku vachinitaurira nyaya yemotabheki. Ndakabva ndaenda kupolisi vandasvika vandaisa ripoti yangu kupolisi zvikanzi ndichavadaidza vachauya kuno kuinyaya dzedu inga nyaya yavo kairipota vane kuno kumapurisa. Saka simba rikunanga pamba pako wakuruwana papiri kuti vari kuda motabheki pauri. Pazvabva pandaenda kwaishi Zenge vandasvika vandanoturira nyaya yangu kwaishi Zenge. Ishe Zenge ndo akazotirifeya kuya kuno. Pane pasina kunzwisisa zuri kuti kwakauya kuna 11 mumba kwavo akati kana zvakadaro ngatende nezvi kubadza kubadza ndikunyiko akubadza ini ndichibvunza inini kuti kubadza kwamuri kureva inini kuye. Akati kun'anga munin'ina wangu akabvunza kuti n'anga yacho kana muchiti kubadza zvinoreve. Zvikanzi inopisa badza pamoto mwenzi batai badza iri rakatsvuka nemoto kana iwe usina mhosva hauchinaro kana wakadai ndo zvazvinoita nematsanangura wakandiita. Izvo zviri kutaura 1000 pamusoro idai ndingati inini buya wakaita motobheki yangu musi wa10 October gore rapera 2023. Motobheki yangu kuzobiwa kwayakaita ndakatanga nekutonatsa kutoona zvazvitori madziso mangu ini. Mukomana aya anonzi Tendai Mucherera uyu akaswera pamba pangu. Mukomana ndakatanga kumuona zvekuma 10 11 dzemakuseni akagara pamba pangu pagedhi repamba pangu pamabhani achiramba achitera mubvuri aine musikana wake waanga ainaye atera mubvuri kudaro so bhambogara. Ini ndo pandakatotaura namadzimai ndikati kochiko chinombonatsa kuitika chaiwo nhasi kuti munhu anobva auya bhaagara apa adii kusvika pamba. Madzimai bva atoti imi zvimwe zvacho munozoda kutsvaga domuro nechi nevanhu siyanai nechi nemunhu. Ndakutongodini hangu ndakutongoti regai ndidi hangu regai ndinyarare. Pandatonyarara bhaagara ndofunga akagara zvimaminitsi zvishoma ndobva ndatoti anhu aya aroramba arichiyapo ari apa apapo. Pandakadaidzira ndikati paite yapo pakaita semunhu hapana kana akadairapo
asi zvakaratidza kuti vanhu vanga wanzwa kuti pane zviri kutaurwa nemurume ari papi ari apo apa. Nguva iyoyo vanhu ndo pavakabva vaita sei, bvawabuda bvawadzika nemusikana wake upi iyeye bvaaenda. Haana kuita chinguva chakawanda bva aita sei futi bvaadzoka. Inini ndini andiri kuspotwa inini mudhudhu wangu ndapinda here ndabuda here ndapinda here ndabuda here. Bvaadzoka futi bvaunyepa kubata chimudhudhu chake futi parodhi pamba pangu paya futi. Uyu akutanga futi kuteratera mvuri angaendesa musikana wake angaenda aega. Kati nhasi kwechigo chiri kumbonatsa kuitika chaiko chaiko. Kusvika zvekumanheru zuva rodoka ndakamaona ine vamwe vanhu ivavo handitovazivi vanhu api. Vanhu ivavo bvavauya bvavamira parodhi pamba pangu paya pamabhani paya yeye wakatora nguva wari papi waripo wachitandara wari ipapo kusvika inini ndakazototi nini rega ndise mudziyo wangu pai mumba zviri mumadziso mavo wachiona nekuti pfumvudzaka yanga isati yanatsa kuwako kakune pfumvudza shoma ndakasvika vandapaka chimudhudhu changu paruwanzi kudai so mandava kuti uchiti regai ndipinze pai regai ndipinze mumba. Ndatotaurira madzimai paya ngatipinzire mbudzi dzenyu pai mudanga dzinozokunetsai. Ndiri kuda kudii ndoda kuzorora kana muchida kubika mudi yenyu moita zvekubika. Ivo vangoripo pamba pangu ipapo wari yeye ini ndakazosvika kuzoenda kooraraka wangoripo chete. Pandakazomuka ini ndofunga zvekuma 2 dzeusiku ivo ndakagumisira kuwazwa wachitaura ndofunga zvekumaraundi 9-10 wari ipapapo. Pandakazomuka ini zvekuma 2 dzeusiku ndiri kuona dhoo rangu randakakiya mandandaisa mudziyo wangu hamusisina mudhudhu rakasiyiwa rakavhurika kuda kudai mudhudhu wangu hamusisina. Kuchiiko chaitika panapa zvitori namadzimai paya rakasiyiwa rakavhurika kuda kudai mudhudhu wangu hamusisina. Kuchiiko chaitika panapa zvitori namadzimai paya nyaya iripo ndeyekuti regai ndimhanye baba mumina wangu ndiende kutaura kuti wakomana mudhudhu wangu watobiwa nekuti ini ndakavhara padhoo apa ndikakiya ndega padhoo pangu pemudhudhu ndaitoita make sure yekuti ndinofanira kukiya ndega. Ndatomhanya next door paya mumina wangu ndatoti mudhudhu wangu wadi tiripo iwe unofunga kuti munhu aswerapo angabe here handiti mbavha ingade kuzviona kuti izivikanwa oswerapo kusvika nguva yauri kutaura yese ozoba iwe uchitomuona uchitaura naye achitokuona kuti uri kutaura naye kubva mangwana kuma11 kusvika kuma11 chipo chezuva rese aripo ozokubira iwewe munhu iyeye zviri practical here. zvaaita manje zvekuti aiti akaenda odzoka ndozvatiri kuti kudzoka kwake hapana kuhwanda kwaaiita nekuti munhu akanga achitouya pazviri pachena achidii then munhu iye ozokubira nekuti zvaakaita atidzira musi wachendo papo achitati zvakamboitika futi pamba pangu kana kumubvunza uyu kuti sinzi ndakavaka musha wangu gumbo rake rinoziva ire pamba pangu. ndozvatirikutaura kuti umbowo dzidzizoeka kana mapurisa asina kumbotora umbowo hwako hwauri kutaura because hati wakautaura kumapurisa ndakatomhanga tori kumapurisa mapurisa akati tiri pakuferefeta vakatoona kuti hapana munhu anoba haangasweri ari pachibva ari kuda kuba usiku iyoda takazouya umwe musi uyu akanga iri reconnaissance even anoita reconnaissance munhu hauiti reconnaissance uchionekwa uri pachena uchidzoka ozomira wachitaurisa zvauitozwa iwewo kuti vanhu vari kutaurisa apa iwe uchiregera kuti wabvudza kuti ko muri kunyanyotaurirei chiiko muri papa pangu wabva makuseni kusvika ndakutorara kuma10 muri papa pangu ukatadza kumboenda undo wako nofrani. Ndakatodaidzira kuti ko nhasi paiteiko apa andakatidayira wakadii kuchikuendapo kapawani ndakatodaidzira inini kuti ko nhasi pambonatsa kuiteiko pauri kuswera apa pamba pangu apa hatina akandidai ndonguva yakamuvha akadii
akabva abuda bvaenda bvaazodzoka chimanheru ichochocho ndokubva amira futi kusvika 10 manheru akanga atone umwe munhu angainaye angasivi ega vamira futi anga wasikuhwanda akanga aina wanga wasikuhwanda dai rutoto wakanditorera taitomboti zviri nani kuba wakandibvutira akanga zviri nani nekuti vanhu vaswerapo ozo vaswerapo hanzivi makaswerapo hamene pamwe une hanzi wakangodaidzira chete hauna kuti ibva iyapo wazwai mapurisa asina investigation yaakadii yaakaita because statement yauri kutaura iyo hapambori kana kudai mambo mukabvunza mupurisa wenyu musi waakauya akatosvika kutone mupurisa akanga achifereketa nyaya iyi saka ni koipa mapurisa ngaaferefete ndekuti iwe une umbowo I think kana wakataura umbowo hwako asi kana dei nandiri mupurisa handioni kuti pane uyu akanzi ndiye akaba nekuti hapana mbavha haingauyi yoswerapo the whole day aitanga kutaura ataura kuti bhaiki rakabiwa musi watina kutoka gore rapera hanzi zvaitika zviri mumaziso mangu ndikati pachine kubairana kuti kutorere ata zvakaitika ari achitozviona zuva razvakaitika ukazoti uyo ataura kuti hanziwo vazoti wakaenda ukanomuona kung'anga kumalawi kupi uchida kuenda naye kubadza ichokwadi here zvakaitika ndezvekudai so kana zvaari kutaura zvekuti inini ndakaita zvekumbwinyikidza handina kuita zvekumbwinyikidza pakuti izvizvi handei kuzototi azotodaidzire vamwe wake kunga vanhu muri kuwirirana pane zvimuna mudii right iwe chienda kuna chiremba ye anoona ondomugadzira uyu kana ari akazviita nekuti mukuferefeta hazvibudi umbowo hwako haubudi but kana uchiti ndiye chienda akaona pagirazi chiremba ye kuti amugadzire kuti adzore ega chiiwa anoti uende kumba kwako kunomutaurira ndada kubvunzawo kuti magariro ekuti wakamuona akagara akaswera achingotendera mababa iye uyu ane chimiro chipi munharaunda ane history here yeumbavha kana kuti ane record here inozivikanwa kuti ane criminal record azvo zvinoenda kuita kuti uzive kuti munhu itoyo imbavha kungaakubira akabira vamwe iwe hauzokwanisi kumiririra apa kuti iwe munhu imbavha mushure meungabira umwe nechii akambosungirwa here umbavha ani iye handizozivi hangu paini paupenyu hwake kuti zvakamira sei nhau yako yekupuma wakapuma munhu usina evidence yekuti ndiye akadi akabva nekuti evidence yako kumapurisa even mapurisa muna October kusvika izvozvizvi anotadza kuti aferefete nekuti evidence yako hapana painolida kuti ndiye akabva nekuti hakuna mbavha inouya yoswera iripo muswere wese yotorara iripo yozomuka kuzoba nekuti iwo kuma10 11 kwauri kuti wakarara ingoripo endo achiita noise for that matter daiwaiti wakanga wakahwanda but vaitotaura nyaya dzavo sekutaura vari kuita vachitoseka zvinotonzikwa wozoti wokubira futi ipapo hatoni paine umbowo unodi unobatika kuti ndosaka mapurisa akatotadza kana kuinvestigate from October kusvika izvoti hamuna February dzokera kumapurisa kundope umbowo iwo toona kuti vanosimudza here
kana kuti zvawati iwo nachiremba wako akadi ngandogadzirika munhu akakubira auye ega kuti adi ari uri. Mini mambo nyaya yangu inini pakuti mimi mambo kana mine zvemunokwanisawo kuti munge muchidino. But watuna chiremba ka akatoona akakuisa pagirazi akaona kuMozambique. Mufunga ipapa paatauro iko ini anopa pindura paipapa. Ini ndakamutaura ndikati pandakafamba inini zvakaitika pamba pangu maswerero wakaswera uchiita wakafamba zvakaenda kodini zvakaenda kobatwa zvakanzi chiipa wakafamba zvakanzi munhu iyeye akatoswera pamba pano pamba pako achiti akapinda obuda akapinda obuda. Saka wadi kuti ngaagadzire. Ndosaka ini ndiri kuchema kuna mambo kuti mimi changamira. Iyo sati wauya uyu ndiye auya kuti mangara kuti nini handina kuti ndungu ndakaba. Ndizvo zvochangamira izvi nekuti tese isusu tiri wana wenyu tauya kwemuri changamira. Ini ndiri kuti amuno ere zvemunokwanisawo kuti dino isusu kuti zvibude pachena. Mimi ndine mhosva kana kuti iye mwacho totofungira ndiye anogona kumudaidza chiremba wake uyo purwa pekudare kuti uyu shuwa ndiye akafamba because chingatoonekwa uchiita basa rake achisimbiswa nedare kuchiita kubasa takupa mukana ndakutendedza ndine mambo ita basa takuziva kuba kwakaita ururube. Inini changamirira nyaya yangu inini iri pakutika isusu tiri wana wenyu zvinhu zvinofanira kujeka masaidi masaidi ese kana muine zvemunokwanisawo imi kudii kuita nekuti ndikadai ndikaenda kotora chiremba wangu uko zvinoita ungafanika inini ndataura nachiini naye hamuna zvemunokwanisa here kuti ita isusu changamira savana wenyu wauya kudarira mambo. Mambo vanezvogona kuita vanogona kutoitira uyu wakapfuma dai ungori wakauya kuna mambo kutaura nyaya iyi vaigona kubatsirwa but uyu ndiye auya usiriwe wauya kudaro saka iwo kutoziva zvauri kuita uyu ndiye atouya kuzomangara kuti uri kumupfuma dai uri wauya kuzomangara zvezviri nani waigona kubatsirwa manje wakapfuma ndiye auya saka unoda kubatsirwa iwe uri kuziva ako munhu akatora joko. Ini ndiri kuti zvinhu zvijeke iye aripo andu abvuma anobvunza kuti uri kuteri uimba pakati eimba kuroti haana kunzvenga kuti uye ndiye akandibira mudzidzi wangu ari kuti uyu ndiye saka ipapo pari kunze hapana here sesimba reimambo kuti pangoni kujekeswa nekuti uyu ari kuti ndimakati aiwa wakapfuma asi uyu achi kunongedzera kuti inini ndiri kutaura kuti inini pamashoko ataura hapana ipandinokwanisa kuti ndimuti imba. Mashoko ane investigation iriitwa nechi nepolisi. Polisi iri kutotadzawo kana kuti iburitse kuti uimba. Andirubona. Chikwanzwa iye right. Mashira changani ndikuona kuti munhu ari kupindwa nyaya yekuti ari kuziva kuti mudhudhu wakabiwa handisi kuona chokwadi chaari kutaura kana pava pari pamba pake paswera munhu angadaidzire haana kutombosvikapo kuti muri kuiteya wadaita kuti muri kuiteyo pamba pake chaipo chaipo handisi kuona kuti ataura chokwadi itireti yaari kuita kuti afunge arikubava ini ndinowirirana nemutongi ari kutaura changamire ndiri pamba pangu ndada kuzvitora inini kuti ndini uyu ndokumisa mupwetu dzangu ndikachiona kuti inini ndiri pamba pangu munhu ouya oswera ari pamba pangu the whole day achimboita in and out ndingasvika here pekuti ndakuenda korara iye munhu uyu achikundoti inini achikungotaura ari pamusha pangu handifunga kuti zviri practical nguva izvozvo varume titaurira netese tiri muno kuti ungaenda here kundorara uchisiya vanhu vari kutaura pamusha pako muyadhi mako vari kutotaura varipo handipesi uri kunditaura kuti panga paine chimwe chitiko chakaite panga paine hwawairi pamba pako ungati anokuti vanhu ndakangosiya vari kumwa hwava ungati vanhu ndakangosiya kuti vanga vakuita chakati but kana pasina chimwe chiitiko changa chiri kuitika pamba pako ini chokwadi ina handiendi kundorara
ndichisiya vanhu vari kutaura vari muyadhi mangu. Inini ndo mafundiro Ndio vari pamabhani. Sorry. Inini zvakaita pamba pangu. Pamba pangu pane rodhi inodzika kudai. Saka zvinhu zvacho aufungiri kuti munhu angaita zvinhu zvakadai because vanongangorwa ndokudini. Vanongangorwa ndokuziva. Saka pane rodhi inodzika kudai so. Parodhi papa pane mabhani angu ari muyadhi mangu kudai so side newanzi kudai so. Tarisa muchinda. Uyu munhu abva na 10 mangwana. Aenda adzoka handiti iyo aenda azodzoka futi ane vanhu akuwaona Vangu ega. akazouya aega ndo kuzodzoka futi ane vanhu. Saka chekutanga ka ndivini munhu unotofunga kuti munhu ari kudara nemukadzi wangu iye ari kuramba ari kudii handiti. Saka munhu iye unoita sei unotoita chii nekuti hapana murume anoda kuti mukadzi wake ararwe naye ipapo pari kunyanisa hamuna here rimwe daka sevanhu vagarisana naye yamakambotadzira nawo. Ini handina daka naye. Kuti anotogara kupage 50 or 51 izvene marazo inzvimbo page 17 which is munhu wekure kuti urikutomuona aswera ari pamba pako the whole day wosvika pakundorara ari kungoti hingi ari pamba pako haumwe approach. Pamangotara kuchiti n'anga yawakabata yakakuapuruvire inokwanisika kuti inini ndiende kun'anga yangu ndoya naye kudare kunoku yotaura kuti ndiyogona kunongeza. Aiwa, ngaatati ngaandochichite mashiripiti ake kana ari munhu anoona ka anofanira kuti agadzire amugadzire so that munhu akabira nekuti akaba mushonga unobata pane mhosva akamubira uyu aunze Mudhudhu ega ndo patataura noti kuti auye akangouya akanongotaura seizvozvi zvine chii kamambo tikuona kuti kuda kunjenga mhosva yaakaita yekupuma kuti wapuma munhu pamba pake ukamuendera nousiku mhosva zvokutoti munyangwa namapurisa iye ndiye aitosungwazve kumapurisa atore nemhosva yekuda kuenda kundotora munhu tondokidnepa kuti dai uyo asina kutora vanina wake nevamwe dai wakatora uyu neusiku wakaenda naye kuti awenda kubata ngai aungaendi nemunhu kundoita izvo. Saka utore nemhosva nekare yekupuma munhu kutoti wakakubira Pakati peusiku. pamusoro ndingati panguva dziri kutaurwa idzi inguva dzakazongoendererawo isusu tiri papo wasvika pamusha pake nguva nomukati akasvika zvekuma9 handiti 9 utori pachishona kuti pakati peusiku zvakaziva kuti todhirei nyaya yekutoti isusu takatoti hatisi kuita zvinhu zvekumbonyikidza chido isusu munhu daidzawo chi wanen'ina wako nehama dzako hautorina nekodzero iyo yekuti uende uchindomutaurira kutotora munhu ikidnapping ndo yari kutaura kuti ikidnapping. Iwewo kana wakutoenda kundoti iwewo uya tiite zvakati chekutanga zvawakanga wagona kuenda kumapurisa ndakabirwa umbowo hwangu wakati suspect yangu ndii dai papa ine umbowo mapurisa akadai akatomubata kare akatomupfigira akatomutonga then tochizoya kuno for compensation but mapurisa ane umbowo hwakapa ari kutotadza kuti amubata Mambo tiripa ndechekuti isati sikunzwera kuti tinacho chokwadi chekuti akatibira nekuti akanga aine vamwe wako waanofamba achitamba njuga kuenda kupi anofamba achitendera nzvimbo dzese dzitamba njuga ndo vanhu vakabona Mudhudhu ndiye isitine chokwadi chekuti ndi chipeka umbowo wacho chokwadi chogona kushaika mambo nekuda kuti mapira akaita ndekuti
akavakana mapurisa atodza kutsvaga kuti tobata sasogozoita chokwadi sei kana munhu wati mapurisa achitadza kumubata. Ndosaka ndiki mambo mauya mutiyananise kuti kana pane kukumana pakati pevanhu vaviri mutigadzirisa, nokuti ndo nyaya. Uyu kana tine mhosva yakabatwa naye kuti isusu takupfuma tomufamba unonyora unofamba kuti muzosvike pamba pemunhu makaita nesiporo here inyini vafamba pevamwe munhu indinawo mudhuruviri unonyora kuti wakabva pamba penyu here kuti gwada munhu zvafana nemunhu anoba mombe angaenda kuisungirira mudanga make aba mombe munhu enda kuisungirira mudanga make umbo hwacho unobatika hatisi kuona umbo hechi hwatadzikwa nemapurisa akatrainwa kufefetedza nyaya dzecriminal. Tiri pakumomba handisi kuparamba sezvo nyaya yava kwamuri kana mati isitamupuma asika tizazive kuti kupuma munhu kunongedza munhu uyu isina chokwadi chekuduidiwa kana tiri ipo pabvunga imi titizazisira iwo kuti dai ari uyu auya kuzomangara kuna mambo kuti mambo ndine chokwadi chekuti ndi akandibira tipei vanhu wenyu vanotivheneka. Mambo oburitsa vanhu vake movhenekwa zvishuwa iwo wakadini wakaba so kana kuti pane zvabuda zvekuti bodini zvina haasi uba auya ngewa makapuma nimuti ndiye wacho hapana. Ndandishoora kuti umbowo hwavari kutaura varoma kuti tine umbowo pasati pane umbowo. Mapurisa achiri kuferefeta kuti atsvage umbowo. Chechipiri, ivo kana vachiti izvona vane chokwadi chekuti uyu ndiye akaba, ivo ngauye vamangare kwete kuti isusu ngationa nezvataura kuti zviri kupfuma. Ava vasati vane chokwadi chekuti uyu nekuti kana pasina zvinobatika hapana chokwadi. Ini ndikakutsanangurawo pandanga pawakauya uri pamba pangu usiku inini mangwana wacho makusensi zvinhu zvakandikashamadza kuti vanhu vandivinga panapa usiku ndakatanga kuenda kwasabhuku. Ndasvika kwasabhuku vakatipa advice zvikanzi imimi tsana masvikirwa pamba usiku vanhu vanogona kuuya kuzokutorai sevhireji magona kuuya kuzotizivisa kuvhireji nokuti mangwana dzimwe nguva munofuma musipo nenguva yavava. Imimi chiendai kupolisi munoisa ripoti kupolisi. Polisi ndasvika ini ndaisa ripoti yangu polisi. Polisi yakanditi ingawani 1000 aka yakamhangara nyaya yake panapa. Mapapers akaenda kuCID office kwaSAC. CID office ndiyo iri kusecha mabike plus chinhu chiri kutaridza kuti bike rake riri kude nhayo kuti bike rake harina tsamba yekutengwa naro. Dai rine bhuku takamutorera nebhuku ndikuti bike rake tikwanise kuwana masechere ekurisecha. Saka ino pasina bhuku bike racho torisecha sei? Natina masechere atinokwanisa kuita sei? Aiwa, uyu arikutaura zvakataurwa nepolisi. Polisi yakaona but arikutaura zvakataurwa ronzi bhuku harisi bhuku rebhaiki bairiro bhuku iro iyo imanual yavari kudatarira. Bhuku ibhuku rinotorwa model namba chii zvese ndo bhuku iyo imanual kana iri yamaha ese manyama anenge ane chibhuku lesi chimanual chimwe chite harisiri bhuku ravari kutaura. Ravari kutaura ibhuku, motikari ine bhuku, bhaiki ine bhuku, handii uri kuzvinzwa. Saka harisi bhuku ravari kuti bhuku iri uyu ari kupa correct statement kuti takati uyai nebhuku so that tione kuti mudhudhu wake engine number ichii, iyo chassis number ichii, zvinoonekwa pamudhudhu ndo ripoti yaari kupawo nemapurisa paakaenda iri wrong way. pamusoro ichangamira bhuku iro kairo ndakadaidzwa nepolisi. Bhuku iro ndikatenda naro engine model engine code zvese zvirimo ndakatenda naro kumupurisa particular ndakatenda naro kumapurisa particular ibhuku reengine wakatonditi kuti tifambise nyaya yako kuti tinyorese kuCID
uya nechi uya nebhuku ndikatenda naro bhuku ripi iro riri so zvari kutaura bhuku zvezvatiri kutaurira kuti harisiri bhuku imanual uri kupanzwisisa that is a manual ndiri kunzwa vari kuti wane upo hwakazara hwekuti uidi akabva nekuenda kumapurisa kwamakaita nekuburitsa mabhuku mumanywa yokuti yamwe naye kana imimi paine umbo uyo ari kuitei pazivo mapurisa akati zvine process zvemabaiki zvikezvi ndezvecid tiri kunyora mapepa ako kuti aite sei ndo zvatiri kuti zveInvestigation iyo yekuti iri kuitwa you were supposed to wait up to now uri kudzokera kumapurisa kuti nyaya yangu yaapapi handiti ungadai usikusunga uchindopuma ndo pane mhosva yako kuti uri kusumuka uchindopuma chii waifanira kuenda kumapurisa nyaya yangu yaapapi inga musungwa wangu ndakakupai 1 suspect yangu ndakakupai 1 muri kuita sei naye kana mapurisa achitambira zvinenge zvabva kun'anga wotambira kaikoko wochimukonvicta nazvo handiti so pane kunyangadza 1 kidnapping yamakange maakuita inovhariswa icriminal tikamuta kuti iwe sunga iye mapurisa akatoregera anoripota nekidnapping wakatotadza basa ungadai wakatokudaidzai nekidnapping yamakange muri kuda kuita maybe wakazoregera kuti haina kuzoita but modeta lake kuti haina kuzoita nekuti makange muchabapa nekidnapping yake uyu 2 muri kuenda kundopuma munhu imhosva yauinayo yekundopuma munhu pamba pake ende huri usiku muchida kuita kidnapping imhosva dza simba rekuti tinatse kuenda pane mukomana bva pekutanga pane zvakaitika pamba pangu ane muzukuru wake uyu musoja mukomana muzukuru wake uyu akanditaurira ini kuti akatanga aona mukoma angu obva ataurira akati wakomana sekuru angu ndiwane bhaiki rani mutorega muzukuru enda iwe zvese izvo enda mune umbo ende kumapurisa kuti ndaiti musoja uyu akanditaura kuti ndiye ane chii ane bhaiki zviri pachena kaiti endei zvese nechi muchinotaura kuti chii whether akapa kana kuti haana kuba mambo hapana ari kutaura kuti apa judgment iyoyo nekuti munozoenda muchinopa judgment kuti mambo wakandoti chii akaba vanobvunza kuti mambo wakazviona papi kuti akaba iwewe une munhu akatouya achiita kuti akamuona uyu kuti akaba chii ritori kumba kwake nganzi riri kwakati chienda kana evidence kumapurisa wondoipira mapurisa kuti uyu iye wachotorwa ochitaura pachena nyaya yangu yakudaka pachena osungwaka but iwewe chauri kunyangadza kuenda kundopuma uyu ende muno mudare matobvuma muri 2 kuti tiri kutomupuma tine chokwadi kuti ndiye akaba tiri kutomupuma iyo chiuyani nhau yake yekuti muri kumupuma ende matomupuma pamberi pangu ndotoona zvesho muri kutomupuma nekuti mapurisa haasati apa vhedi hamusi panzveka ndo zvatakukuripisira kuti muri kupuma munhu zvisina humbuwo ndokupuma ikoko mambo inini chichemo changu chachiri pakuti imi mambo amunova ere simba ini ndo ungadai wakauya kana waida rubatsiro ungadai wakauya takakupa rubatsiro asi apa uyu ndiye ari kuuya kuti muri kundipuma ende zveshuwa muri kumupuma nekuti isusu tatoona matomupumirawo futi muno mudai hapana kuitwa mambo sematongerera maita asi isusu kuti muchiitonga isi tiri kudzoronda ndoda kuti tiende tiende mutifambidzi munouya
Right. Wari kupuma and watopuma pamberi pamambo munhu. Mambo chokwadi watopuma munhu pamberi pedare. Saka imhosva yawakaita wakandokidnepa munhu usiku dai asiri wanina wake wakazomudzora sezvo akazondoripota kumapurisa. Saka vanobvisa mombe yekuripirawo ngokuti vaigona kutomuuraya pakati pousiku. Munoti kana mama senyaya iyo vari kuziva kuti ndo zvakaitika wane neumbo hwakakwana hwemuzukuru musoja asi havana matanho akasimba vavakatora kuti zvavo zvipinde panzvimbo. Nyaya yekuti kupuma munhu pamberi pamambo zvine zvazvinoreva. Kureva kwacho kune mushamu unotaurwa namambo wekuti mambo wanyarare mudunhu mavo kuti wafana ati varume ava dare ramambo taikumbira kuti rikaita mbudzi nhatu dzemaromo chekwa chekwa dziwanhava zvaita. Asi iwo manje wachikuda munhu vamwe vachienda kana nhasi ngauchimangana nyaya yavo yekuti mambo muvabatsire kuti Mudhudhu utsvako uri seri kwechuru. Ndauzoka kune wataura nyaya yekuchipa kusungudzi nhatu. Iye wachapumwa wacho pachezvake anofanira kuripirwawo. Asi iye ndazive kuti kana paya yakazoonekwa kunzi ndiye chikwada nembudzi muripo wako uchazokura kudarika zvanenge aripira. Saka inofungidzwa kuti kana ari kunzi mbudzi nhatu iye anofanira kuonawo mbudzi nhatu dzari kuripira. right. Nhau iri kumapurisa. I think mapurisa achine kuferefeta kwaari kuita. Nekuti pamwe tinoti nhasi tamupurisa toti haana mangwani pamwe mapurisa obva azobata ainaro zviro zvazowanikwa ainazvo. So tinoti dare tombomira zvokubhadharisana nyaya idi ipedze kuferefetwa nemapurisa. Sezvo vari kutaura kuti vane humbo hwakawanda hwavari kutaura munomu kuti even muzukuru wake musoja ari kutotaura izvozvo ari kutoziva kwarakaenda neevidhensi yavari kutaura kuti vanayo. Tombovapa benefit of the doubt kuti iye ndezvombosimuka tovapa nguva yekuti tozwa kuti mapurisa anenge apedza here kuti atadza here kuferefeta kwavo. Then wazotadza wozodzoka toenderera mberi nedare. But pari nhasi tomborimisendeka pasaidi. Hapana watinopa mutongo. Tinoti chimboendai moita further investigation chinziri kumapurisa. Motibatsira mundopa humbo hwamuinawo hwamuri kubhirivha kuti munawo kumapurisa. Uye humbo hwamuri kubhirivha kuti munawo kudzin'anga dzamuinadzo dziri kutaurira izvozvo momboenda ikoko. Then tombokupai 6 months. Ndodara kuti mapurisa anenge apedza. Then munozodzoka tobatsirana. Ndadozwa kuti pa6 months dzamataura ndikurudzirwa. Asi taidawo zuva rekuzwa kuti 6 months dzacho dzinokwanira bajeti ripi. Okay. Ukakuruta ndo basa ravo 6 months. 9 August. 9 August. We are net down by mapiwa length time.